Damira pamberi pamambo mutasa. Damira pamberi pamambo mutasa. Zvese zvochekani zvochokwadi. Zvese zvichakarongedzwa zvochokwadi. Ndikanyika ndichaiswa nemhosva. Ndikanyika ndicharasa nemhosva. Mwari amubatsire vanhu. Mwari achivabatsire vanhu. Pamusoro Ishe. Takauya kuno kwamambo mutasa. Tiri vanhu vatatu. Tine dambudziko remunda. Minda yedu takaipiwa ini wangu ndakaipiwa muna 1967 ndichibva kuroorwa. Zvino ndipo ndaakutambudzika nemhuri yendikukwiddzana nayo iri kuti munda ngewedu. Ini ndakapiwa ndisezahani wangu nambuya wangu. Tichiganurana nanyamba uyu, tichiganurana nachimbo. Tiri watatu. Itakaenda kukoti. Yakauya kukoti. Kuno kuti akasvika kuchizi hatitongi nyaya yakatongwa neMajor Street, but akambouya. Saka nyaya dzayokutaura ndekuti tine yange iri judgment yanga yakapiwa neMajor Street yakazoiswa musi 14 September 2020. Ndizvo. Right. The following orders hereby end that the respondent be and hereby interdicted from occupying or otherwise disturbing applicant's farming activities on a piece of land situated in Ngulu village, Ward 5 in Kosanda, Chief Industry. Young application for interdict. But then, Yagrano in your favor. Which you will do. I found to sit at anything, but she found the and no matter what. Meaning, which about 20 years, so 14 September, as look as we 13, 11, 24, which is 13 November 2024. Our wakaita application for the session. Ikuti judgment yakakapiwa yakuswana musi 14 September 2020 years. Wakaita kune challenge handisi kukumbira kuti tesei itwe setaje aside kuti nyaya itange kuti vasei kuvhundurirwa futi zvakanaka fatsva musi wano for 13/11/24. Saka wadaro wakabva wahuna and kuti judgment iya yava makapiwa 2020 yakabva yabviswa yobva yaiswa pasi. Pakafamba sei papo mambo ngekuti wakanga akanyora yekutanga ndiye Ishe izonyorwa yechipiri yakuti munda uchisiri wenyu. Iwo uri wedu ndakarima munda iwo ndiri mhandara.
Unotadzodukedza kwesipenda zvandopedza kutaura chete zviri kuti havana kutora munda ba munozwa zvavasina kutora munda kekutanga muna 2020 imimi makanzi shandai pamunda iwowo itai zvisi zvamuda kuenda pamunda uyu roni uyu haabvumidzwi kuti asvike pamunda ipapo kana kudhisitebhai kuita zvamunda pamunda wani anzwi izvozvi musi wa 13 November gore ripi rinwe uyu roni uyu ndobva anyora application handiti yekukumbira kuti zvakataurwa apa zviya izvi kuti asasvike kumunda uko nekuita sei zviya zviiswe pasaiti nyaya yekuitange kuongororwa kuri pachii ndobva abvumirwa namajor city kuti aiwa zvavataura tazvinzwisisa saka izvi zvazvakataurwa zvezvi hazvichadini hazvichashandi handiti saka zvatakuchiita izvozvizvi taakuti nyaya yenyu iyi taakutanga kuishandira futi pachapatsva kuti tichione chaizvo kuti nyaya iyi muridzi wemunda chaiye because iyi yakanga isiri yekuti makanga matonzi munda ndeweimba wakanga ungori judgment yekumisa uyu kuti asapinde pamunda iwowo manizwisisa asi panga pasikakuta kuti iwewe ndomuridzi wemunda kwakangozi iwewe usapinde ikwawo siya ari ukaite zvauta sei chimbomira uye ari ukaite zvauta hausizvuzvusika ikoko saka uyu ndobva azononyora watsamba yekukumbira kuti aiwa ndokuda kuti zvakataurwa zvezvo kuisa chikoko zviite sei zviiswe parutivi mejasi ndobva tano its okay zvaiswa parutivi saka nyaya yenyu yaakutanga futi kuti titange kudzika ikoko tichione akamwana makanzwisisa zviri kuzwa izvondoka ndizvo saka zvatakuita izvozvizvi zvazvokuti izvozvizvi kukoti hakusisina pamunhu akamiswa asi chaapa kwakuti nyaya yakutangobii kuti ite zvakanaka ichinyatsa kuoneka kuti muridzi wemunda ndiani saka pachatangwa nyaya iyoyo andizvo ndo pamakuta sei hamuchachitaura manje zvese zvomamutaura kuti ndandi musikana munhu ndakadova gori rakati mumama waya newawitness yenyu nechii zvese ishe tobva tamudiye futi tobva tauya futi wese takuwada nyaya itobva taigadzirisa avakomana vangu wodzikawo futi kupi ikoko wonoona nzvimbo yacho yamudini yamutaura nezvayo imwe yangu taigarira pasio tuchitaura kuti apa ndipapa mambo ndiri kuzvizwa hangu tafamba ngemunda uyu tafamba mambo kana ururamba uri kondinya munda kuti urambe tiri kufambiswa isati tiri swaridzi iwo wakauya 88 inini 67 mugari wemo mari yacho handibhadharwi kungofambiswa up and down ndipikwa panikasasta uyu mutemo unofanira chinhu ukazafamba munda unei uyu mutemo ukapiwa musakakuzi uyai musakaenda handiti munopiwa yainonzi default judgment munotonga musipo yekuti munotonga musipo muabatozvimatini zvino zvotoita expensive now kuzozvifambira kuti muri vhese izvo vanhu kuti izvo zvinhu zvichitangwa tikuti tikakupai deti izvo handiti isusu takuchiita zvatokuita pagiraundi kakomana wadzike nechizvese murunguya kunogawana tovatatopaisiwa hatisi kudaidze kuti ndakwe imi vanozvikuya kunozi ndatakupai chii tokupai deti vanhu vari kudzika kugiraundi wachinoita zvauda kuita woona nekuita zvese wati anoti aredi kubauya kunototi uye muzvo akati tovatasvika tovatanzwa asi chokwadi tetadii teta anazvo tovatakupaitai nyaya yape musaite chini apa mugomo unodonha masvika right anyway saka isai pa 4
Yes, as inspection before one. Inspection before one. Right, and then